Nungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Moroi ruzhinji woye, ndinovimba tiri kukwanai muri vatano. Nhasi tadzoka nzvimbo zvakare yeRushinga uko kuna Albert Masiyiwa ndimhofu ivavo vari kutiunzira nhau yevamwe madzibaba vanobatsira pachena, vanobatsira mahara. Ruzhinji hanzi ruri kukotonoka kubva kuMozambique kuuya muZimbabwe kuzobatsirwa, kunyanya zvikuru sei vaya vanopenga, vane matambudziko akasiyana-siyana. Madzibaba ava vanobatsira. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai tikuendesei kuna Albert Masiyiwa atipe nhau inotevera. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Gwarare upenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwarare upenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Vaibva gokwe makavatuma vaienda, nditume Mwari wangu, nditume Jehovha, nditume kunoreva shoko rashe, nditume shoko rashe rakanaka. Mweya mutsvene wakandizira nhamo ndega, Mweya mutsvene wakandizira nhamo ndega, nhamo yacho yekureva shoko rashe. Nditume Mwari wangu, nditume Mwari wangu. Ndichinamata chechi yeZamara Apostori Church ichitungamirwa naBishopi Temba Chokuamba. Kuchechi ndiri muprofita, ndinotungamira masangano yese akatipoteredza kubva Mozambique, Domboshawa, Redcliffe, Rushinga. Ndo chechi yandinonamata ndichitungamira semuprofita. Ndine zvizhinji zvandinogona kuva ndichibatsira kubva pamatambudziko akasiyana-siyana. Ari matambudziko akafanana nokuti munhu kana achipenga ndinobatsira, kana munhu achirwara noruzvimbo ndinobatsira, angava achibuda tsinga panyama dzake ndinobatsira futi ndichipedza matambudziko iyayo. Ruzvimbo zvose ndinobatsira, kana nyangwe munhu arohwa nezvishiri achiwisirwa pasi nezvishiri ndinobatsira futi zvekare. Kana muri mukati medzimba dzevanhu ndinopinda futi zvekare ndichiita zvokunopika mhiko, ndichisunungura zvinotambudza vanhu vazhinji mukurarama kwavo. Ndiro basa randinoita, asi basa iri ndakatitanga 2006 kubva ndichiri mukomana pakutanga basa irori. Asi kutanga kwarakaita ndakanga ndisati ndakuenda kuchechi, asi ndikarara kuhope. Ndine hope dzandakasanganidzana nadzo dzandakaroteswa. Hope idzi ndichidzirota ndine zvandakaratidzwa ndisati ndamboziva kupfugama kana kunamata. Asi pane kubvunzwa kwakanga kuripo, ndakaita sekunge ndakaiswa pagomo refu, ndakatarisa kumawere zuva nekumadokero, ndakaona kumadokero kwanga kwakaipa, asi kumabvezuva kwanga kuchiratidza kuti kwanga une chaedza chaibuda. Asi pona ndakaona akauya akashonga magemenzi ake, akauya pandiri akandibvunza kuti yoda chipi kuti ugone kuti urarame. Ndakati ndoda kumabvazuva uko. Ndakasvika panguva yokutanga kubatwa nengoni ndisati ndatombosvika pamasowe. Zvadaro ndabatwa nengoni izvozo, ndakamuka usiku ndikanamata zvanga ndisingakwanisi kugona. Ndakabva ndazenda paZamara Apostori amangwani acho uri musi wechishanu.
ndasvika ipapo ndipo ndikaona vanhu vachinamata. Ndikangosvikawo semunhu akuda kuuya kunonamata. Ndichisvika ndichitanga kunonamata ndiri panzvimbo iyoyo. Ndakatanga kungoerekana ndakuita sekunge munhu uye ari kungowisirwa pasi. Ndakatanga kunzwa nyama dzangu dzakasiyana nezvandinonzwa ndiri panyama dzangu. Ndakatanga kunzwa kutaura nemweya. Kubva ipapo ndakatanga kuita zvekunge ndichirota. Kangave matare kana kuti kungave kubatsira vanhu. Ndaisvika panguva yekutanga kunoroteswa dziri hope. Ndarota dziri hope ipapo. Ndaibva ndatotsanangurira vanhu. Ndakutanga kutoita basa iroro. Kusvikira nazvino ndiri pabasa iroro. Ndikabva ndatanga kuenda chiprofita chienda chinokura. Chikura ndiri mumusangano. Kudzamara ndakunotungamira masangano mazhinji. Kududzira kuti ndo pakatangira nhau yebasa irori randinoita rechiprofita kana kudzikinura zvitsinga mukati menyama dzevanhu vanenge vakatsingiwa kana chingava chiri chiwanhu vanenge vakagadzirwa nechiwanhu ichocho. Ndinosvika zvakare panguva yokunoita basa iroro rokunodzikinura. Ndozosvika futi zvekare pakati pokuti vanonetsekana nembereko. Zviye zvokududzira kuti mbereko iri kunetsa asi zvisina makore akapfurikidza maninge kubvawo pamakore anonga aitewo 5 zvichidzika. Ndinosvika panguva yokuti ndinobatsira futi zvekare vanenge vane matambudziko iyayo. Ndo mabatiro andinoita, ndo basa rangu rechiprofita randinoita nguva dzizhinji nokusunungura vanhu vane matambudziko mazhinji nezvimwe zvakasiyana. Tinotenda munhu waMwari. Ndingade kubvunza zvidiki-diki. Tinoziva kuti mumisha matigere kune vanotinetsa vaye vanonzi varoyi munovaziva. Amen. Imimi pachiprofita chenyu kana pakushandira kwenyu munokwanisa kubata varoyi here? Zvandinoita panguva yokuti kana ndichinge ndapinda mumusha memunhu kana wachitambudzwa nevanhu vakafanana neivawo kana ndichinge ndatenderwa kuti ndiite mhiko dzandinokwanisa kuva ndichiita nguva yaanouya achitsika mukati memukowa wevanhu pane zvinoitika pamberi pouso hwake zvinova zvinoratidzika kuti munhu uyu pane zvaagona kunoenda kunotsika kana kuti pane zvaasanganidzana nazvo semutoro wanenge ndakanovaka mukati memusha wevanhu. Asi anofa here? Mubvunzo wangu chekuti makagadzira munamatiro yenyu akauya semazuva ese anofa here kana kuti pane zvidiki-diki zvinongoitika paari? Ya zvandinoita kazhinji kana tiri panguva yekuti ndakuita nhau iyoyo ndine kutaura kwandinogona kuva ndichita ndichibvunza wandinenge ndichigona kunobatsira kuti uda kuti munhu uyu ave ari pakutambudzika chete here kana kuti asvike panguva yekunozorwa apinde mukati meivhu. Zvanenge agona kunotsanangudza ndinenge ndakugadzira ndichipika nemhiko iyeyo zvakafanana neizvozvo kuti zvaunenge wasarudza kuti tigone kuita ndozvanenge ndakushanda nazvo panguva iyoyo. Ya ko mbavha dzinoba dziedzi tinoziva kune vanorura nekuba mombe. Tomboti ndabirwa mombe inini munokwanisa here kuya muchindigadzirira kuti mombe yangu idzoke? Iri nhau yezvekuti pabiwa aipopo handidi hangu kuti ndinyebe kana kuti kuwedzerana kutapudza. Nhau iyoyo handisatiwo zvangu ndagona kuva ndichiita zvimiro zvipi izvozvo nokuti ndine zvandinokwanisawo nezvimwe zvandisingakwanisi kunge ndichigona kuva ndichiita panguva idzodzo. Alright. Ibasa ramunobata muri muchipostori ko munomboenda here kumativi mana? Kumativi mana ndinotombofamba ndichimbopinda mumakomo. Amai vanozvitambira sei? Vanotozvinzwisisa nokutoziva kuti ndo basa rangu randinotogara ndichiita se ndichiita. Handiti pane pasina kana nyunyu toti baba avapo? Panenge pasina. Handiti ka? Tinotenda munhu waMwari. Ndo basa rangu rechiprofita randinoita nguva dzizhinji nokusunungura vanhu vane matambudziko mazhinji nezvimwe zvakasiyana. Tinotenda munhu waMwari. Ndingade kubvunza zvidiki-diki. Tinoziva kuti mumisha matigere kune vanotinetsa vaye vanonzi varoyi munovaziva. Amen. Imimi pachiprofita chenyu kana pakushandira kwenyu munokwanisa kubata varoyi here? Zvandinoita panguva yokuti kana ndichinge ndapinda mumusha memunhu kana wachitambudzwa nevanhu vakafanana neivawo kana ndichinge ndatenderwa kuti ndiite mhiko dzandinokwanisa kuva ndichiita nguva yaanouya achitsika mukati memukowa wevanhu pane zvinoitika pamberi pouso hwake zvinova zvinoratidzika kuti munhu uyu pane zvaagona kunoenda kunotsika kana kuti pane zvaasanganidzana nazvo semutoro wanenge ndakanovaka mukati memusha wevanhu. Asi anofa here? Mubvunzo wangu chekuti makagadzira munamatiro yenyu akauya semazuva ese
anofa here kana kuti pane zvidikidiki zvinongoitika paari? Ya zvandinoita kazhinji kana tiri panguva yekuti ndakuita nawo iyoyo ndine kutaura kwandinogona kuva ndichita ndichibvunza wandinenge ndichigona kunobatsira kuti uda kuti munhu uyu ave ari pakutambudzika chete here kana kuti asvike panguva yekunozorwa apinde mukati meivhu. Zvanenge agona kunotsanangudza ndinenge ndakugadzira ndichipika nemhiko iyeyo zvakafanana neizvozvo kuti zvaunenge wasarudza kuti tigone kuita ndozvanenge ndakushanda nazvo panguva iyoyo. Ya ko mbavha dzinoba dziedzi tinoziva kune vanorura nekuba mombe. Tomboti ndabirwa mombe inini munokwanisa here kuya muchindigadzirira kuti mombe yangu idzoke? Iri nhau yezvekuti pabiwa aipopo handidi hangu kuti ndinyebe kana kuti kuwedzerana kutapudza. Nhau iyoyoyo handisatiwo zvangu ndagona kuva ndichiita zvimiro zvipi izvozvo nokuti ndine zvandinokwanisawo nezvimwe zvandisingakwanisi kunge ndichigona kuva ndichiita panguva idzodzo. Alright. Ibasa ramunobata muri muchipostori ko munomboenda here kumativi mana? Kumativi mana ndinotombofamba ndichitombopinda mumakomo. Amai vanozvitambira sei? Vanotozvinzwisisa nokutoziva kuti ndo basa rangu randinotogara ndichiita se ndichiita. Handiti ndaita mumwe mubvunzo munhu waMwari. Amen. Ndi kumachechi kwatinonamata uko unoona kune vamwe vanoita nguva vachingochema nemweya asi ngoni dzisingadzike. Imi munogona kudzikisa here mweya? Ya izvozvo ndo zvatotonyanya kutoshanda nazvo kazhinji kuti tisimudzire pabasa rake nechipo chaanenge ainacho zvichienderana nekuti basa rake ngirozi yake iri pari, ine basa ripi, tichigona kutotsanangudza kuti une level yako inosvika apa kana kuti chikubatsira kubva pakuwandudza panguva iyoyo kusvika wasvika panguva yekuti waakita basa raMwari. Ndanzwa muchitaura matambudziko akawanda yamunobatsira. Handizivi kuti pakubatsira kwamunenge muchiita panenge pane muripo here apa kana kuti munobatsira pachena? Haini kubva ndichitanga kunobatsira handigoni kuva ndichitaura muripo kana pamunhu, asi kuti munhu iye ega nemabatsiro anenge agona kuva achiitika zvafamba zvaita zvakawanda zvamunakira ndiripo paanogona kungotenda iye ega nokuda kwake kusiri kwokuti ndinogona kuti ndipe mari kana kuti ndipe chakati, asi nedambudziko rako nemabatsirikano aunenge wagona kuona uchiita zvakufambira ega ndiye anogona kuzongoti ndauya kunokutenda. Dzimwe nguva ndichitotendwa ndakatokanganwa kutoti munhu ndakatombomubatsira zona munhu akutouya kunonditenda mushure mokunge ndabva mukunomubatsira saizvozvo. Saka kune vane matambudziko yamatsanangura mungati kudii kwavari pari zvino? Vanova vari kushaya vabatsiri makasununguka here kuti vauye kwamuri muzovabatsira? Vakasununguka mhuri yeZimbabwe kuti kune vane matambudziko iyayo andanga ndichinotaura kana kune vanenge varipo vari kusangana nematambudziko iwo, vakasununguka kuti ndikwanise kuva ndichivabatsira vachinditsvaga tokwanisa kunge tichigona kunobatsirana kuti vagone kusunungurwa pano zvinenge zvichivatambudza iwo wega pachena. Inini ndinonzi Faith Katimba, ndiri mudzimai waWillard Musanzikwa. Zvechokwadi zvabva mukutaura nemadzibaba abva mukutaura ichokwadi kuti panapa panobatsirwa vanhu vakasiyana siyana. Vamwe vanouya vachitorwara vachinzi garai panapa kwemazuva matatu but anotobva panapa aita sei apora. Kune vamwe vanotouya vachitopenga vachitosvika panguva yekunosungwa netambo kana necheni asi vachizosvika panguva yekunobatsirwa vachiita sei vachisunungurwa vachipora. Pabatsirwa vanhu vakawanda, vamwe vanobva Mozambique, vamwe vanotobva kuHarare chaiko chaiko vachibatsirwa panapa. Zveshuwa panapa pabatsirwa vanhu vakawanda ndinotosvika panguva yekutogara nevanhu vakasiyana siyana panapa apa. Panapa ndinokwanisa kugara zvesvondo ndiri ndega pasina mumwe munhu auya achiita sei achibatsirwa achitogara mativi mana asi achigara achitorapiwa achitosvika panguva yekunopora. Yese matambudziko akawanda anobatsirwa nemadzibaba wandinogara nawo panapa. Saka ndiri kuti kumhuri yeZimbabwe kune vane matambudziko akasiyana siyana, ndiri kuti uyai mubatsirwe pachena pasina kana kubhadhariswa, asi kuti munhu kana uchinge wabatsirwa wega ndiwe unozoziva kuti ni gaindite sei, gaindibatsire ndibhadhare kune munhu aita sei andibatsira mushure mekunge dambudziko rako ratoita sei ratopera. Vazhinji vakawanda vari kusvika panguva yekuita chiitiko ichocho chekuti kana achinge abatsirwa dambudziko rake rapera achitoya achinototenda kuti inini shuwa dare rangu raita sei rapera, saka ndiri kubatsira batai nepapa. Saka ndiri kuti kumhuri yeZimbabwe vanokwanisa
kuuya kunobatsirwa ngavauye kunobatsirwa pachena. Inini ndinonzi Mavis Kufandirori. Ndini ndakabereka mwana uyu mukomana uyu madzibaba wangu vachitsanangura ava. Ichi changu vachitsanangura ichokwadi. Taona vanhu vakawanda vachibatsirwa. Tinonamata mucheche zambara raApostori. Kune vakasununguka. Munouya muchibatsirwa pachena. Munobatsirwa zvakasununguka ende tinogamuchira munhu kana akatonzi chitsividzo mwedzi wese tinochengeta. Hatina chatinoti ichi ndo chatazoti nhasi tachinja tazoita izvi. Aiwa tinobata vanhu zvakanaka tichivachengeta. Kusvika wabetsirwa, kusvikira murwere wapora, adzokera kumasuwo kwake. Pasina kana chambonzi iye ega nokutenda kwake nokugutsikana kwake kuti shwa apa ndabatsirwa. Ndiye anozotouya ega kuzonotenda kuti madzibaba zvamakandiitira zviyeka ndatenda makandiita basa ndakagonerwa zvinhu zvangu zvafamba zvakanaka. Ndo mararamiro atinoita pano, ndo mabatiro atinoita vanhu pano tichigara navo zvakanaka pano vachishandirwa namadzibaba ivava. Nokuti vazhinji vamwe vanotouya vakatosungwa nokunzi ari kutorasika njere anobatsirwa akatiita zvakanaka. Zvinzwa ka vanoda rubatsiro nzvimbo yeRushinga kuna madzibaba vari kubata basa nemazvo, vari kubata pasina fevha kana fiye, varoi manzwa kakuti ukaroerwa mhiko yerufu zvavharana. Andrew Neshamba ndiro zita ranga tisakani mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.